Chamisa Takangi Vanamai tendai Chamisa Varume tendai Chamisa Zimbabwe tendai Chamisa Ita tendai Chamisa Takangi Kuzaka tendai Chamisa Uruwayo tendai Chamisa Zimbabwe tendai Chamisa tendai Chamisa Vanamai tendai Chamisa tendai Chamisa Takangi Nikita tendai Chamisa tendai Chamisa. Hapana masabhuku, hapana kumanikidzana, hapana kurovana, hapana kumbunyikidzana. Vanhu vari kungozvidira mutungamiriri wavo Advocate Nelson Chamisa. This is the norm across Zimbabwe. If you go kwese kwamaenda, urungowana macitizens achiunganira vaChamisa. Saka isi tiri kuti mwana wese kuna Advocate Nelson Chamisa, mwana wese kubasa. Handei tinoisa foti yedu pakansela waAdvocate Nelson Chamisa, MP weCCC, naivo president weCCC. Ndipo chete kuti tigone kusunungura nyika yeZimbabwe. In 2018, taiva ne30% representation in parliament. 30%, which means ZANU-PF had 2/3 majority in parliament, which means we were not in control of parliament, but ZANU-PF were in total control of parliament. Even if we had won the presidential, our president would have been declared the president, aigona kuitwa record because isisu taiva tisina majority. So this time around, we must not center everything on Advocate Nelson Chamisa. We must center everything on the candidates in 3 categories. That is the council, the parliamentary, and the presidium. Ndokuti tigone kusunungura Zimbabwe for change.